Azvipere mushe panguva ino ikuonekwa kunzi kune vakomana vakaita sana Christopher Mutsvangwa panguva ino zvonzi vakusimuka nefaction yavo iri kuonekwa kunzi iri kudhinaya these guys vakaita sana Sadc vasina kurwa hondo. Inhau inozivikanwa kunzi iri very very controversial and inofesa resistance yekunzi a leader onekwa kunzi otungamira nyika yeZimbabwe asina kumbopinda aiwa mumabattlefields asina kumbobata futi. Panguva inei kuonekwa kunzi vana Mutsvangwa right now they are rejecting this move. Not subscriber wala ikota on the bell yakuti ina mukozwa vanomuda chiposta Mutsvangwa muri kuona mudanyora chiti another faction led by war veteran comrade Chris Mutsvangwa is brewing. He lost the war vet chairman post but he is playing around ZANU-PF structures which are critical in choosing the successor. However, many old guards are likely to lose posts during the restructuring process. What is best? Thomas Waruda panguva ino zvinzi aiwa vanhu vakawanda pachazoitwa restructuring muchazoshamisika. Pane mamwe audios ari kungolika muri kunzwa naudzana kubheti mupofu dzimwe nhau atizoprodicats pana bvachazikuetesa kuti we are not trusting masources acho, but panguva ino kune marumors ari kutondora achinzi kune vanhu aiwa vachathrowiwa away and panguva ine mafactions ari kuonekwa kunzi they are rising. Kune zvinoonekwa kunzi vakomana ve2030 chaivo chaivo the advocating vari kuda kuti Chaguri apinde, but kuri kuonekwa kunzi some other section yemawar veterans, some other section ekononzi the military vamwe vari kusapota vana general kosa anochwenga bado nemafunguro avo ari kuonekwa kunzi ari kukonzeresa chaos muthe ruling party ZANU-PF. And now another faction yana Mutsvangwa inova the core story yatikutaura panguva ino iri kuonekwa kunzi aiwa iri kuresista that move aiwa yana Chaguri havazi kuchifarira. Mashoko ari kuda pana pachiexposwa nekozwa vachiti kunyange Mutsvangwa achionekwa kunzi he lost the war veteran chairman panguva ino but mukomana ari kuramba achingofaita aiwa achingozama. Tuze mafunguro enyu motikudipa pamusoro pechitiko ichi. Wapinda ngoma section yedu mudze mafunguro enyu. Subscribe, like, turn on the bell icon.